Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Ah, kuri nanewo. Ndipo ndivana. Inini ndiri shumba. Aibeta. Ita. Ishwa. Tatenda nekuziva. Indoita shumba. Ah, tinotenda vanhu kuziva. Ndemabvepi. Tabva kunonzi kuEladale farm kumhiri kweChuru farm ku ndokwatabva. Kumhiri uko. Eh, kudhuze. Vakadii kuuya kubatsirwa ndichiri ikoko. Handiri pedyo nemi ka. Ah, hatina kuziva. Pedyo pedyo chaivo vanonzi paimwe. Everyone. Oh, ah, vava Iyo rigore rapera iri ndopana ndiri paya. Ah, oh. Zvokwadi. Ah, ende paiva pedyo. Ah, zvine Pedyo. zvitoro Makuzoya ndakuno. Ah, ende Paitova pedyo pedyo nepamavo. pedyo. Kuti maitofamba kusvika. Kungoti yangu. Eh. Ah, hatina kuziva. Ah, ndakapagara makore chaizvo. Ah, oh. Chaizvo. Ah. Bazi nhaurirano idzi manje vamwe vanoona muzvivhitivhiti vamwe vanonzwa nemakumba. Eh. Ingadai makauya kare. Ah, hatina kumboziva taingotenderera mufungo. Ndokwandari. Tambudzika. Ndichitopinda imo muya munonzi muimo muya. Mamataura mune mombo. Muchuru. Ndichitoenda nevazukuru muya kuzonoita nyaya yekudzorera muya muya. Vana Peter mumapura. Ah, ndiko totoyambuka nabeko paya. Ah, mai, pamwe mamusingandizivi pamwe vaitodarika nemo. Tatisingatozivi. Muchindiona ndichiita basa rangu musingazozivi kuti ndiri munhu uya. Ah, ava vatoti ah, zita iri takamboriona pachannel iyi paWhatsApp. Ndikati shuwa zvikanzi iye ndakamboona pakanzi Gogo Shumba. Sekuru Shumba, Gogo Shumba ndizvozvo. Tikati wow. Eh, ndozvazvinoita. Ah, Ndingadai ndakakubatsirai kare kare. ari zvisina Ndaitomupinda muya muya nevazukuru muya ndichienda kunogadzira mhiko dzekudzorera. Eh, Imo muya. takabatsirika Kana kare. paine pamwe pamakambopfuura pachiurayiwa zvipfuyo. Zvipfuyo chaizvo zvemakumbo mana. Zvichibiwa nematsotsi zvichiurayiwa. Ah, ah. Ya, Pavanenge vachi. Kaita Zvekutouraya matare. chaizvo tichiita mhiko Chiita dzeku- Oh, matare. ichiita mabasa. Oh, ah. Panzvimbo iya. Ndofunga tatisati tasvika. Saka aiwa ndine makore mazhinji. Kusvika gore rakapera. Isi takazopinda mumweya muya Akuti mugore kusvika gore rapera. rapera mungazoenda iko zvindakazoita kuti Eh. Takazopinda mugore rapera muna July. Alright. Munzvimbo iyoyo. Aya vanga vakuno. Wa, saka muri watsva. Mamato vakuru. Yavapo. Hatiri vatsva Ah, vakokuzi. tata kuno muri vatsva. Nachigumbu Ah, atata. ndizvozvo saka. Aiwa. Tatenda kusikwa. Aiwa, tinotenda ona Ndotenda matigamuchira. ganda chikara. Tinotenda. Vana izive mvura. Vana izive mvura ava. Tinotenda. Aiwa nani zviye. Peter. Ana Peta ii Ishwa mwana idzi. mudzimu wandakawana musi uno wakandidaidzira mvanzi mvura muri kuidai. Tiwana Peta vaya nachimbotaura vaya nasina kutaura kune mutupo ai. Vana marambira. Chokwadi. Ewo, eh. Mutupo wavo. Oh. Aiwa tinotenda kusikwa. Zvino mhinduro dzasekuru kana makutaura navo pane zvamunoziva munoti hongu, zvamusingaziviwo munoti kwete. Asi nguva nemukana muchaupiwa wekubvunza muchipawo zvichemo, asi zvavanenge vakuudzai zvese vanopedza vanokuitirai. Asi kana pane zvavanenge vasiirirawo ndo zvinosanganikwa pamubvunzo iyi. Tinotenda. Tinotenda. Pamusoro handiwo unodaira, unodairawo nemuromo hongu yenyu, asi unoitawo nekukasika. Tinotenda. Ndisati ndakangana mumba mune chimerero chisina kunyikwa. Zviyo. Eh, Zviyo. chisina kunyikwa. Ah, zvakakuiwa zvese. Nzechidhara ichi. Zvakatogaiwa. Ndachaenda chinditsvagire chimera chisina kudini. Zvisina kubikwa. Basi. Ah, vazukuru. Ndadzoka kwamuri mambo anondibata. Ah, Kana kumwedzero kana. ngauye nacho. Ngauye chenyu chakatiko chinozadzawo kuzvikana. Ivo vazukuru. Eh, Makambosika here mukati menzvimbo dzematare? Ah, hatina Kana kuziva. kumapostori matare. Ese matare. Eh, tinotenda. Tikati aya matare aya asi matare ese mai. Matare. Zvakafanira chero akava mapostori ihama dzangu ini ndiri hama dzavo. Chasiyana ndechekuti ivo vakapedza kunamatira munhu vanopa matombo emiteuro kana minamato yavo. Ini ndinopawo minamato yangu yemushoko. Asi chese chinotionesa chiri kubva kuna Musikavanhu. Saka hatina patakasiyana. Zvino murume mukati medzinza rako wakambonzwa here kuti une shavi reuvhimi mukati memaoko ako? Asi shavi rako reuvhimi mwanangu ndiri kuona kuti ukati vhimi vhimi masango ako anoita matema. Ndoona nguva yako doko doko ndeyekuvhima nguva zhinji ndeye masango matema. Asi ndiri kuona makumbo ako nemaoko ako kudana akasungwa nerukato. Kunzi haafaniri kuenda mberi, haafaniri kuenda shure, asi anofanira kuramba achitenderera panzvimbo imwe chete. Zvivimbiso zvaunopiwa nevapenyu hazvigoni kuzadzisika. Nyange ukabata shereni mukati memaoko inoparara. Panosimuka dambudziko rinoita kuti chawanga uchida kuronga kuita chinoshanda padambudziko. Asi zvinhu zvandiri kutaura kune vanokupikira kuti haufe wakaita ichi dziri hama dzababa vako. Robanzwa. Hama dzababa wako dzinokutaurira iwe pameso pako kudai kuti hauna chaunoita mukati meupenyu hwako. Mhaka iwe wakatanga kukuvenga kuburikidza nevabereki vako. Robanzwa. Nhau iyi yandiri kutaura pano nhasi yandiri kuvhundunyurira yakatanga kubva kuvabereki vako kakubereka kusvika pauri apa. Sandiwe wega wakavengiwa mukati medzinza rekwako. Unopanzwa? Idare nedare riri kufamba nekufamba. Nyange kuti uite mukadzi iraki mwanangu. Ndiri kureva mai vakagara apa. Ngadai usinawo. Nekuti changa chiripo ndechekuti iwe ugare uchirwara rwara mukati menyama dzani. Zangu. Wakatanga ndiwe kurwara kwete mwana. Ndakutangira kumavambo kaiwe. Ndakutangira kumavambo kwazvakatangira. Uri kupanzwa? Wakatanga kurwara rwara ndiwe. Ndiwe wakatanga kutozvarwa uchirwara. Zvakanyanya. Ndiwe wakatanga kuti mimba yamai vako kuti vazokubereka yainetsa. Uri kuvanzwa? Chawainyanya kurwara nacho chipande ichi nenyama idzi. Dai mai vako vanga vari apa nhasi vaindiguta vaishaziva kuti mwana wendii ndakamubereka asi handisiri ini. Uri kuvanzwa? Wakatangirwa makore emakare kare. Watangirwa makore emakare kare ndokubviswa bvudzi repamusoro apa. Ndokuiswa muchubhuniro ndokuvharwa ndokuchererwa pamba pababa vako vakakubereka. Uri kunzwa ndikutarai? Uri kunzwa ndikutarai? Ini ndoramba ndichidzokorodza zvandoreva, ndoramba ndichidzokorodza ndomutemo wangu. Chero ndikazvitaura munhu asipo, chero ndikazvitaura musi waachauya, vanoshanda neni vanondiziva kuti wangu uyu hautambi nenhema. Chero wane mukadzi uyu wakamborirwa nemhasa ukarwara. Mhasa handizi chii. Kurara Kurwara ndatopedza ndikati kurwara. Oh, ehe. Wakarwara ka? Chokwadi. Ukapona ka? Hongu. Uchinge wafambirwa nemukaranga kako Hongu. anga asingadiwe mukati memusha. Ah, chokwadi. Chokwadi. Mhaka nekuti mhiko yawakaitwa ndeyekuti haufaniri kuita mwana anorarama kana kugara nemunhukadzi. Ndakazviudzwa. Ndipo saka vachipota vachienda kune mukadzi wako vachimushandisa vachirara naye kuita mukadzi. Hongu, vanotaura. Ndinotozvitaura. Imi dairai mbuya. Handisi kukunyeperai ndigere pane. Chokwadi sekuru. Ndosaka vachimuita mukadzi. Mhaka haasi kudiwa vakaona kuti iwe wanyanya kushingirira nemukadzi wako. Zviri nani timushandise kuita mukadzi wemusha. Kumuita mukadzi wechikwambo. Iwe wakapiwa wako mukadzi wani. Dzimwe nguva hautonzwi here kuti panapa ndine munhu wemukadzi asi chero asipo chero akaenda kunhamo chero akaendepi zvakangofanana. Unotonzwa kuzviitira ugomuka wakatotesa mabhurukwa. Chokwadi ndinongorota zvakare ndichingori nemunhukadzi kana zuva nezuva chairo ndoshaura kuti chii. Mhaka rine ruvengo ruripo rwakatanga makara anotanga nhasi kubva uchiri mucheche kubva pamimba yamai vako ndiye ndiri kukutangira. Mai vako ndivo vanga vakavengwa mukati memusha umu. Hongu, hongu. Vaine mataratara anga arimo mukati memusha nemaminimini aive mukati memusha. Vakuru vanotaura kuti kana ukapinda pamusha wevanhu vachidya sadza vakamira, iwe idya sadza wakadini? Wakamira. Zvino mai vako vakasvika vakagara pasi vakati kwete, ava ndivo vandinowirirana navo vamwe varoora. Auye handimude nekuti asvika akagara pasi. Pachidimbu ndiri kutaura kuti mumusha mako mune huroyi. Ndozvandiri kutaura ndiri pano. Wondiregerera pane pandinopotsa asi ndinokutaura idi rinorarama. Ah, ichokwadi nokuti mai vangu havatodiwo mudzinza irori havatodiwi zvachose. Ndiri kutaurira patangira dambudziko rako iri. Ndipo pandiri kutaura kuti dambudziko rako kukura kwaraita pari nhasi harina kutanga nekuti nhasi waane mukaranga, harina kutanga nekuti nhasi waakuzvizivira nenjere dzako. Rakatangira kubva kuna amai vako, nekuti mai vako ndivo vakasvikogara pasi mumusha mevaroyi. Vakati kwangu kuruzi hakuna anoroya, ndozvandiri kuedza kutaura nekuti mumusha umu mune varoora vakanzi vakapinda vane midzimu yakadani umu sedere rekudani, vakasvika vakashandiswa mumusha imomo, vakasvikoita zvese vakatendera zvaidiwa mukati memusha. Wakambonzwa here kuti gona reuroyi riri mukati memusha? Wakambonzwa here gona redivisi riri mukati memusha? Wakambonzwa here gona reropa riri mukati memusha? Mune magona matatu ari mukati memusha ana sekuru vako. Uri kupanzwa? Naana baba vako ane magona aya ndiwo anotenderera musha wese ngee vana vako vasikana vemukati medzinza rekwako dziri hanzvadzi dzako dzichibara mimba dzichibva vachibereka vana vachifa vachipedzapo havagari mukati medzimba idzodzo ngenyi handizivi hinde ngenyi nhasi mukati memusha munoita murume mumwe chete anoti kana akakohwa chero akarima ndima inenge imba ino anokohwa masaga nemasaga vamwe vachifa nenzara ngenyi Handitoziva kuti chii. Ngenyi iwe uchinongedziwa kuti wakachenjeresa ngenyi anokunongedza haumuzivi? Ah, vakawanda sekuru. Haumuzivi here anokunongedza kuti iwo wakachenjeresa? Aripo. Haasi here baba kwauri iwewe? Ah, varipo ndibaba. Ndinokutaurira idi ini ndinoira shumba handife ndakakusvisira. Ah, chokwadi. Eh, Uri kubana vandura? Ah, chokwadi chakakwana chaicho. Ndipo pari kutevedzana urwa dzandiri kutaura zuva ranhasi. Uri kubanza pandiri kutsanangura. Ah, Kana uchiteverera mazwi andinokutsanangurira zuva ranhasi. Kuda kwako vanokuudza. Ndivo vanotaura futi kuti vanorwara. Negumbo iri. Ah. Vachifamba vakabata dondoro ravo vachikamina vachiti ndirapise ukasavarapisa pane chaunosangana nacho mukurarama. Vakatomuniti nditengere mapiritsi. Ndinese zvangu ini ndikugona. Unzwara ndiri kutsanangura. Handisi kuda kusvisira pari kubva dambudziko rako iwewe. Rwafambira pane. Ndiri kutsanangurira munhu achiri mupenyu achiri kufema. Chokwadi. Ari kufema nanhasi. Aripo nanhasi. Mhanza pamusoro kudai kusvika kugotsi kudai. Bvudzi rachena mumarutivi mese. Uri kupanzwa? Anotaura ane chirurimi anokakama. Ane saka panapa pakati pemazino ake apa. Shumba chika. Rodri. Panda cheko cheko. Panda cheko. Tiga. Kumire mseve. Ndinongotaura zvangu ndinozviripo. Anokamira gumbo rakabhenda kudai. Aiwa. Iwewe chero mukadzi wako paakazvara mwana achiti akuda kuyamwisa rimwe zamu raibuda mukaka rimwe ranga asingabude mukaka. Chokwadi sekuru. Zvichiroti mwana afe nekuti hazvisi kudiwa izvi. Akatorega kumwa mwana uyu. Kuyambira zvangu. Ndinongoyambira zvangu. Tauya zveshuwa. Tendai varume. Aiwa. Mauya nesu patsime. Handiti. Ndozvaita kuti munonoke kuuya. Hamusati mazviona. Rubatsiro rwakadai ndorune ruchinzvenga nzvenga tichinzvengeswa Kana musati mazviona handiti vachitisawana vanhu vanotikuudza chokwadi. Musati mazviona. Murume uyu anoneta nemi pabonde apa. Chokwadi. Anoita semunhu akasungwa kudai zvekuti Inobva kwese kuiti ndini ndini shumba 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 ichinge yakuda kunoti woye hakusisina. Hamusi kudiwa. Rubanzwa. Sekuru. Hamusi kudiwa. Mapedza kudaro so munemi wacho motorota muchi akarwa futi. Mapedza kudaro nemi wacho munorova murume negokora kuti ba. Ndakatovarota ndichangosvika mavo baba ivavo. Mubva maita tuhasha tumwe tusinganzwisisiki ndisiye uko wandibatire inini chinhu chino ya. Hmm? Mapedza kana mapedza kurota hope dzekuti masangana nemurume uyu usiku asiri murume wenyu wamunogara naye munonzwa chibereko chenyu kurwadza pasina mazuva anopera mashoma shoma munotanga kurasa tsvina dzisinganzwisisiki dzakaita ruvara rwakadai runenge rwemushonga uyu watakabata uyu ndorunobuda ipapa apa pamugere ipapa ini ndogara ndichiseka vanhu dai vaiziva kuti mboni dzangu dzinopinda mumabhurukwa avo dai vanhu vevakadzi nevarume vainyara zvino handitendere kuti vanyare nekuti ndichida kuti ndivanunure saka vakanyara hazvidini hazvibude muri kupanzwa mbuya makambofunga kumusiya kamuri munhu mukati regai ndioneke uye haabatsiri chinhu regai ndiindi mukatarisa amai ava motarisa amai ava motarisa amai ava munoona kuti ava vanenge vakatsvinda ava vanenge vanoitirwa zvese ii rombe randinaro kumba uko handina charinoziva kanga nemukadzi wako achikupangira kuti mm, ini ndakusiyana pano Eh, havaimbotaura kudaro. Mm. Wakanga wanitaurira. Aiwa kwete. Ndinokuzivai. Aiwa kwete. Mabvepi? Ah, tatobvawo kuHillandale. Hatisati tambosangana chiso nechiso neminyaya tasingatokuzivii. Munondiona ndichiita vamwe izvozvi. Pazvivhitivhiti apa. Ha, zvivhiti hatitorina zvivhitivhiti zvacho. Ha, hatitorina. Nhasi chiri kwenyu. Ndogara ndichiudza vanhu kuti munhu anoridza chingwiro kubva hamheni kwaanoridzira chingwiro kuti ndekuti nhai sekuru zviya zvamunoita zvechokwadi ndoti ya iwe tora hama dzako dziuye pano nhema dzacho dzotangira pauri ndizvo nhema dzacho dzotangira pauri iwewe handingakutaure kwavabva handingakutaure chinokunetsa handingakutaure mamiriro akaita hama dzako Unobanzwa? Ndikafunga futi kuonererwa inini ndinotaura munhu paakakurira achigezera ndinosvotwa inini. Wana havanyatsondinzwi ndino Ukaona vachikuudza nemusha ndinokutaurira kwawakabva nemusha wako zvawakaita nepawakakura uri nekwawaigezera nekuna sabhuku namambo ipapo handizosiyi ndikasvotwa chaizvo chaizvo muri kupanzwa Chokwadi. Inhaurirano nenhaurirano dzandinoita. Mbuya apa penyu ngapabatika apa. Uyu mwana uyu muchengetedzei. Kana ndichiti kuchengetedza ndiri kuti saamai kwete kuchengetedza kwekumhepo ndaanokukoni. Saamai ndiri kuti musasiye mwana uyu achifamba famba. Muri kupanzwa? Vanhu vamunodenhana navo mudunhu ramunogara munovaziva. Hamuvazive? Ndofunga ko kana zviri zve zvegore rapera. Ko ndiri kuti ndati vanhu vanodenhana navo mudunhu munovadini? Munoda kuti nditaure ndichiti chii? Ndishame here ndibvise nguvo ndiise pasi? Inyaya yekuti kwatachinja nzvimbo kwataigara. Ndati vanhu vamunodenhana navo munovadini? Ndovaziva. Hamuna kudenhana nevanhu? Ah, tapana vamwe vatakamboti taudzane taudzana navo. Vakataura mashoko ekuti Ah, takangotaudzana taudzana vangoridza utsamwa vakaenda. Havana kubva ipapo vachiti uchazviona. Ah, vanenge vakazotaurirawo pasi semunhu aipopota. Naamai vangu vaneira shava mufu yemukono kudai ndasimudza ruoko rwangu. Hongu mhepo dzemukati memusha wekwenyu nedzemurume wenyu dziripo asi apa ndiri kuona dzimwe mhepo dzevatorwa dzisingafaniri kupinda ipapo nekuda kwemurume wenyu. Muri kupanza pandiri kutaura? Ndinotaura ndichitsura kuitira mangwana muchibereka muchiri pwari muchada kuitei? Kuramba muchibereka. Taura uchiziva pawakadini, nekuti unogona kuti uri kutaura ugoti uri kurwadzisa mumwe munhu asi usingazivi kuti mangwana munhu iye uchimushura mukuru kwauri. Iwe hauna chawakatsigira nacho. Chero uinacho dzimwe nguva tinoita maenzanise ekuti chichakurira mumwe ndechipi. Muri kupanzwa pandiri kutaura? Muromo wenyu mbuya, mukadzi wako anitaurisawo. Muchamubatsira. Iwe unozviziva. Chokwadi. Zvandiri kutaura panapa. Ndiri kutomutsura. Muromo uyu ngauiswa inonzi nhingi yekuvhara muromo uyu. Namo. Namo. Woziva kuti ari kurarama iwe newe newe muri vangani? Muri mukati medumba rani? Amutokonya ngaamusiye. Eh, ndine nyaya ndafunga ndichakutaura. Tinotenda. Amutokonya ngaamudi. Ngaamusiye. Homwe yangu chaiyo handigere inotokonywa nevazhinji. Asi homwe yangu hapana munhu akamboinzwa achiti wowowowo wowowowo ndinoitaura kuti kwete. Siyai vadini. Iye haina chainodini chainobva. Regai iye akazoda kutaura divi rake kwete. Vasiye vakadini. Musataure nyararai. Unogona kutuka munhu usina zera naye mangwana zvikazokuipira. Unopanzwa? Dzidzisanai unhu ihwohwo. Muchiri kuda kubereka. Isu tinotaura kuti mugoni wepwere ndeasinaye. Kuseka chirema haungazivi muchiri kuda kubereka. Ndizvo. Nyaya iyoyo ngaikoreke. Ngaitidzokere panyaya yedu. Inenge yangouya. Inenge yasangana pamusoro peimwe. Raiwa. Zvazvadaro unonzwa kufamba kwese kumusana kwese. Nekutovava. Ukonzwa kuremerwa kumusana kwese kuti handisirini panapa. Chokwadi. Maziso ese dzimwe nguva unombonzwa dzungu. Iwewo nedzimweni dzenguva unoshaya chido chekuda mukadzi. Chokwadi zvatonyanya iko zvino izvi. Haunzwi kuti panapa uyu mukadzi here? Unotoona sekunge tiri kunungu isusu varume kana kuona sekunge inini. Chokwadi. Nokuti hakuna munhu wemurume woti ndoitira matare pano uya kuziva matare ndakagara pano. Ndozvaunoita kumukadzi wako. Ah, chokwadi ndozosendine munhurume pandiri. Wobva wamusema woita nguva nenguva usingagoni kusangana naye panguva dzemhasa. Chokwadi. Asi chikonzero ndakuudza ka. Chokwadi Kuti une mukadzi we? Wendakapuwa. Nani? Nevaipia. Upi? Mudhara uyu. Ndataura kare. Ndizvo. Chokwadi. Ndo zviripo nhasi asi pazvakatangira handida kutaura. Mataura. Zvakatangira kuna? Kuna amai. Kusvika kupi? Kwandiri nokumwana zvakare. Nhasi vakuita zvinhu zvisina kucheka. Vakurwadzisa. Anotaura here mwana agarapo? Unotaura. Unotaura. Asi murwere ka mwana agarapo? Zvakanyanyisa, murwere chai chai. Uyu. Ah, uyu. Vanhu vakamuona akagara apo vanoti aiwa. Pama manake. Eh, uchasimuka akamhanya. Asi asimuka achimhanya. Asimuka. Pfungwa dzake dzinoita kunge dzinorasika. Zvaanotaura zvacho dzimwe nguva mukazviteerera munoona kuti handizivi ari kutaura zvinhu zvakadai. Zvine maitiro azvo. Chokwadi. Ekuratidza kuti vane zvavakaturika pamusoro pemwana kuti mangwana zvizuva tinyanziswa. Asi mangwana vanoda kuchengetwa sekukumbira kwavanoita kuda kuchengetwa. Nanhasi ngaangorambawo osiya huroyi hwavo okumbirawo kuda kuchengetwa newe zvakanaka nandiya ndizvo. Ndizvo zvine zvakanaka. Ndakumbirawo mubvunzeni pangu ndapedza. Hanzi nguva yenyu yekubvunzawo kana pane zvasiyiwa nasekuru hai mune zvichemo zvenyu chemai. Ndikuda kuziva kuti mwana anodii zvinofamba sei ndimi munenge muinaye. Sekuru mwana uyu anomuka usiku achiridza mhere achiti ari kuona munhu ari kuuya kwaari asina musoro. Achida kumubata kuti amubvute. Dzimwe nguva unoti ndinoona munhu ane mazizino kareba achida kumubata. Dzimwe nguva achitizve ndinoona zvimbanana nezvinhu zvine mazimuswe zvichiuya kwaari. Makumbo make unoti ndinofambiwa ndichinanairwa makumbo angu aya. Saka isu toshaya kuti zvinhu zvacho ndezvipi zvatisingaoni. Tinogona kuvata takagara naye uyu tisingavate, tovata masikati usiku takasvinura achi kungoti akotsere kudai mhere toshaya kuti komwana uyu unovhunduka zvekuti unodamuka makumbo. Dzimwe nguva akagara saipapo pakagara unotyoka izvi pwa pamwe unzi pwa pamwe akambonzi pwa pwa gumbo rimwe mapisi maviri apa hafambi akadai so pamwe rikunzi gumbo munomu noruoko saidi uko nguva imwe chete ushaya kuti kozvikupi atovhunwa Zvekubva kupandataura. Hai, ndomboda zvemangwana here. Uye sekuru mwana uyu akambodzima arohwa nezvinhu na5 makuseni ndokumuka na1 masikati pamusha watakavakaurika kumusha watakatotiza tikanzi haa hamugare musha uyu maita vana vadoko iyo mukavaka musha wakadai imi muzera renyu hamugare saka zvino zvinhu zvinenge zvichitepatepa pamazenga apo Vana vachiridza mhere mumba zvekuti hapagariki takatosarenda tikati ah, mazenga ana basa chikuru upenyu ndobva ndati mudzimai ibva nevana paimba papo muuye kuno kuharare vana vangu vangapera ipapo ndobva tasiya musha wakangodaro izvozvi kubva 2021 kusvika izvezvi hatisati tadzokera kumba ini ndii ndakangoenda kundoviga baba vakaiswa pasi naiyeyu munhu iyeyu Ndakavandovaviga ndikadzoka vana kuenda pamba hapasvikiki izvezvi kuswa hwadai but dzimba dzakanaka chaizvo vanhu vanototi pamwe dzaiva dzekuromba dzimba idzi but chatinoziva vahapana uye mudhara wamataura sekuru pakazvarwa mwana uyu akati ndauya kuzopa mwana uyu zita ndine zita rinoda kumupa asi havasi baba vangu mudhara Baba vangu vaivapo vachiri vapenyu. Saka ndinoda kupa mwana uyu zita ndogona kukupai mombe kana mari yomunoda kuti nditurike zita randinoda kuturika apa. Ini ndandisiko kwaiva nomudzimai. Mudzimai akati kwete mwana une zita rake rakatopiwa zvikanzi kwete ndine rangu inini. Kubva ipavaramba amai vari kukoko mwana uyu ndopakarega kuyamwa ndokubva arohwa nezvinhu ndokuti tasa kuzomuka kumahwani bva ipapo hapana hapana kufamba kwomwana izvozvi madeko iwawa akatanga anotaura language imwe tisingazivi kuti chirudzii aka tikangoona kudero totoziva kuti kuda kutovhunwa manje uda kutovhunwa anoita language idzodzo uda kutovhunwa zvino anoti akavhinyuka Tomugama zvo zvekuti unonga ada kudamuka makumbo achida kutiza kuti atizire uko achiti pana munhu Mati haafambi here mwana? Mwana uyo haafambi. Tionei musimudzei timboda nekuti ndida kuzoti mangwana ka zvizooneka. Sekuru mwana uyu achiti anonanairwa kudaro makumbo ake manje muno abhenda kudai. Ndati ndida kuzoona pa simudzai mwana uyu. Nemupambare yacho yasvetwa yacho. Ndida kuzoona zuva remangwana. Mumuudze kuti afambe. Ndida kuzoona zuva remangwana pane ndakuda kuita basa rangu. Musiyeto. Amirai ka imbomusiyai tione. Mira tione, imboedza kumira. Edza kumira mwanangu, edza kumira. Edza kumira. Ane makore mangani? 5 years. Mashanu. Simba. Timbosimba. Tori mashanu akura. Hapana. Gadziri yenyu pasi. Makambofamba uye kubva makabereka mwana muchiona ndozvazviri kusvika pari nhasi. Sekuru takafamba mwana uyu achizvarwa anga akaita straight sevamwe vana vaviri vari kokumba. Asi pa2 years dzaava ne2 years ndo paakatanga kungotyoka gumbo. Regai timbonzwa kuna amai, ndimi yaikubereka. Takatomuzvara akanaka sekuru. Akatanga pa2 years ipapo ndo paakatanga kukuvara. Kufamba anenge ati akangofamba zve 2 weeks. Ndobva atotyoka futi ndobva ndaenda muchipatara. Kubva ipapo anga akuramba achingoti akatyoka uko otyoka uko akatyoka uko. Kutyoka kwekudini? Kuvhunika. Kutokuwara. Pesana Eh, kudai. kuvhunika pesana mabhonzo kudai. Tondogara muchipatara Saka mwedzi. Ava ne 8 ava ne kakechi 8 achivhunika makumbo. Imi mwana ane makore mashanu anovhunika kakachikichi. Anovhunika akatogara sezvo akangoridza mhere kutonomubata kudai unotoona atovhunika gumbo. Gumbo racho rikavhunika rinofuta kuita bhomba ungati ibhalumu riya rikufuridzirwa riya. Rofuta kuti tuku kudai roti akagara. Akatogara. Sezvaakaita izvi anokuridzira imhere baba kutoenda ku-x-ray kumadhokota gumbo racho riya rakapesana kudai. Kupesana kuvhurika kudai. Saka ivo vana chiremba vanozogona kugadzirisa here mabhonzo aya? Vanomisa patraction odhonzwa gumbo akarembera kudai robatana. Saka muri kuti kake chingani? Kechi 8. Kechisere. Kasere. Achinzi pa pa pa. Ndakangotanga kutaura language isinganzwisisiki. Language yacho hainzwiki kuti ari kutaura kudii ndopaanotokuwara. Chivhunduka usiku. Haarebi. Haarebi asi. Haakure. Makore mashanu kai. Ibaba handimoti ane makore maviri kana matatu. Saka ndikutotaura nemunhu mukuru kamunhu. Totonzwa mutotoona nemaziso kuti ari kupwaidzika ari kuziva zvedzinza rangu. Mwedzi waMei unokwanisa makore matanhatu. Munhu mukuru. Zera rekuenda mabharabhadzu chairo. Hanzi hamumutumi mwana uyu. Hamufi makamutuma nokuti maramba kuti ndimupe zita. Ndobva zvatopera zvakadaro. Ai ndapedza madhara ndapedza akomana hameno kana muine chekubvunza asi muroyi ndiye izvo vari kupirikirira 40 saka ini ndini ndapedza hangu pako. Ini changu chasara kubata hangu basa rangu randichataura hangu kuti katidai. Asi ndizvo zviripo. Ndapedza. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.